muri Zimbabwe Fadzai Mahere oziya ozomoka gavhmendi yaMnangagwa neZANU-PF panhau aiwa yema Rtgs panhau yeinflation zvairi kuita munyika yeZimbabwe. Aiwa pane picture anoposta ndoda kuratidza sezvamuri kuona muvidhio iro. Sati tataura zvizhinji kana zvataura vanhu kurudzirwa subscribe wolike utina on the bell icon utoramba chona maupdates atokupa pano paZim News Live. Not anoya achinyora papicture achiti no fear John the second apinda muringi pamwe anogona kuronga something we need new leader. Sezvamuri kuona kuti mupicture iro awa pane US dollar inoratidza kuti aiwa yakakomba aiwa Zimbabwe inoratidza kuti ndo yatorohwa yatofa IMF iripo. Saka anobva auya aposta picture iro vanhu vachipindura vachiti ring yakazara neropa, it's clear kuti munhu afa uyo but tarisa kumusimbisa kwavari kuita hanzi shinga aiwa munomurova chete gegege anobva aseka. Mwana yanyora chiti hanzi hapana US dollar ndichine nguo zim dollar murombo ari kusesekedzwa zvake but vamwe aiwa takutoti rest in peace ndo mashoko anoachitogwa nemumwe munhu. Mumwe anonyora chiti this is Zim daily too bad. Muri Zimbabwe ndo mashoko ari kuachitogwa nevanhu pamusoro penhau iyi yeMRTGs. Aiwa chimbotiudzai kuti ikoko kwamuri zviri kumbofambiswa sei, aiwa madetsi ari kumbomira sei, RTGs zviri kumbokwira sei. Ina comment section yedu mutudze mafungiro enyu musangana no subscribe like and turn on the bell icon. Utorapa chana maupdates anokupa pano paZim News Live.